Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomana Shi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano paplatform penyu. Iniwo mukoma ndinongogara ndichingoteererawo chirongwa chenyu. Ininiwo ndiri mudzimai atokura, ndine vazukuru vana vangu vose vakaroora nekuroorwa, asi pane umwe wacho mukoma uyo ari kutotadza kuti ange achiroora. Ndakazama mukoma kuti ndinge ndichisunungura apo pandainge ndakasunga, but zviri kuramba. Maybe inhau yekuti uyo wacho akandibatsira iye akasoshaika kudhara, vana vacho vava kungoita zvefake. Ndakatomboenda kumba kwavo ndikabva ndavaudza kuti ivo baba vacho pavainge vachiri kurarama vachiri kubatsira vakatombondibatsirawo, ende zvedi vakatoti vatora rimwe counterbook iro rainge riine mazita ose awo emunhu akasvikapo padare ipapo achibatsirwa nababa vacho avo pavainge vachiri vapenyu, ndokubva vatoverenga mhiko dzose idzo dzandakaitiswa ende nekuti mhiko idzi dzinozoparadzwa sei. But vana vacho vakazama mukoma, asi ndingangoti vakangondidyira zvipfuwo zvangu mahara. Mombe dzakaenda mukoma, mombe dzandakatinha dzichibuda mudanga, ndakatinha mombe idzo dzinokwana kuita 9, but mukoma kana ndikazvitarisa hapana kana zvazvakashanda, because mwana wangu uyu mukomana iye atotadza kutomisawo musha wake, haakwanise kuti ange achiroorwa ba nekuda kwekuti mhiko idzo dzandakaita ndakamusunga. At that time ndichimusunga ainge andiunzira uyo musikana wake waainge amitisa, musikana wandainge ndisingafarire nekuburikidza nekuda kwezviito zvake zvekare nezviito zvaamai vake, because inini naamai vake tainge titongori vanhu vainge vakavengana. Ndakabva ndazoita mhiko dzekuti iye muroora uyu ainge aunzwa ange achizourawa nemimba iyo yaainge akatakura. Saka mhiko idzi ndichidziita ndakabva ndanzi handikwanise kungoita mhiko dzekuti ndinongoti muroora anourawa nemimba iyo yaanenge akatakura. Saka zvainge zvichifanira kuti zvinge zvichiitika ndezvekuti it's either ndinoti iye nemwana vose vanofiramo mulabor, kana kuti amongst them one of them ndiye anozofiramo mulabor imomo. Ndakabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti muroora kana kuri kunzi mhiko idzi kana dzikazokwanisa kumuafekta apo paanenge ava kunobatsirwa, iye ange achizosarako kuchipatara, then muzukuru wangu ndikabva ndazviudza kuti ndinokwanisa kuzozvichengetera. Mukoma ndakangopiwa huku, ndikabva ndanzi huku iyi zvandaifanira kuita ndezvekuti ndaifanira kungotaura zvose izvo zvandaida kuti zvinge zvichizoitika pamuroora wangu. Huku iyi ndakabva ndaudzwa kuti huku iyi ichange ichizoiswa zai mairi, kukura kunenge kuchiita nhumbu yemuroora wangu uyo wandainge ndaunzirwa nemwana wangu, nayo huku iyi inenge yakatakurawo zai. Huku iyi mukomanashi yakazotakura zai iroro for 8 months, because ndakazoenda kun'anga. This was a month later, mushure mekunge ndatanga kugara nemuroora wangu. Saka iye mimba yake yakati ichinopinda mu9 months, nayo huku iyi ndaitoirota ndichitoona kutoti nhasi huku iyi yanga ichitatarika ichitetereka iri mugomo rakati, but kunoko kwatiri kumaruzevha yainge ichingotenderera mumasango zvekare nemumapako ichipinda nemumakomo ichingotatarika kudaro. Saka iyo yakazonoti ichinokandira zai, iyo ikabva yazofa, sezvo zai iro racho rayakazokandira rainge rakakurisisa. Nayewo muroora wangu ndo zvakaitika paari, mwana akabuda akati kurei, but ainge ari normal zvake, just that musoro wake uyu ndiwo wainge wakakura. Saka pakuzonobatsirwa paya muroora wangu akabva azorasa ropa rakati wandei, ndokubva azoshayika. Zvino muroora akazoti ashayika, ukuwo sekuru vaya vekundibatsira vainge vari pakati pekurwara. Ndakambozama kuendako ndikabva ndanzi sekuru vainge vambori pazororo, vainge vasingakwanisi kuramba vachibatsira nekuti ivowo vainge vatovawo pakati pekutobatsirwa neshamwari yavo imwe yaita zveun'anga. Shamwari yacho
ndakati ndataura nayo yakabva yandichaja mari yainge yakawandisisa, but at that time I regret mukoma. Dai ndakangoteerera zvandainge ndakaudzwa nasekuru vacho ivavo, vakanditi hongu zvipfuwo zvako izvi uri kuti zvinokurwadza because wakazviunganidza neziya rako zvekare neziya remurume wako, but iwe unofanira kuziva kuti kana uyu mufi uyu ari muvhu, kana akazofunga kuda kumuka kuzomudzorera mweya wake zvekare muvhu, zvinokwanisa kuzonetsa because shungu dzake dai takwanisa kumubata pari zvino achiri neshungu dzakawandisisa kudai asati akwanisa kuwana simba. Asi sekuru ava vainge vachida mombe dzakati wandei. Ndakabva ndaona kuti mombe idzodzo kuti ndingodzibuditsa mudanga zvaiti netsei, ndikabva ndazongozviignora. Ndakazvichengetera muzukuru wangu. Asi ndinorangarira kuti nerimwe zuva kwainge kuchipisa mukoma, kwaipisa zviya zvekuti mumba maita sekunge muri kubvira. Ndokubva ndazotorana nezvizukuru zvangu tikabva tagara zvedu panze. Musi wacho iwoyo ndainge ndingori ndoga pamba nezvizukuru zvangu. Takati takagarapo panze paya, pane kamwe kazukuru kangu kakabva kangoridza mhere. Ndikabva ndakarova ndikati, ko chiko iwe unongokaruka waridza mhere? Kazukuru kangu kaya kakabva kati, pane munhu wandaona. Ndikati, munhu wamuona kupi uye anga akaita sei? Kazukuru kangu kakabva kati, ndaona umwe mukadzi anga akapfeka zvinhu zvewhite kuita kunge munhu anga achienda kumasowe, but iye anga achifamba achiuya kuno. Ndikati, anga achifamba achiuya achibva kupiko? Taura kaiwe. Then kazukuru kaya kakabva kati, gogo ndamuona achibva nechekumunda uko. Apa kainge kakanongedzera nechekumunda, but kumasaidi kune makuva. Mukoma hana yangu yakabva yarova. Ndikabva ndatoziva kuti munhu uyu kana kuri kunzi haasi munhu, chinenge chitori chipoko chemuroora uya wandainge ndakaurayisa, because hama dzake dzakangotiwo uyu munhu wenyu uyu. Vakabva vangotaura mombe idzo dzavainge vachida, tikabva tambofanira sokuendesa mombe idzodzo. Dzakangobuda mudanga dzikatiniwa dzakananga kumusha kwake mukadzi uyu. So mukomana Shi, kubva ipapo ndainge ndava kutya kana kubuda panze usiku. Kudzamara manje ava kutoita zvekutondipindira mubhedroom rangu apa kuti ndirakidze baba kuti inini pane zvandiri kuona. Ndainge ndava kutya mukoma kuti nezera rangu munhu atova nemazukuru ndinge ndichizozivikanwa kuti ndakaurayisa muroora. Saka iye muroora zuva randakatanga kumuona ndainge ndakatorara, but ndakarara kudaro ndakangoona light rakangotanga kungovaima. Munoona sezvinoita like munhu kana akabata torch obva atanga kutambisa torch yake achitenderedza torch, lightwo rinenge richingotevedzera zvinenge zvichiitwa torch zviya. Ndakangoti ndichingonovhura maziso angu ndokubva ndatarira kumadziro, ndikabva ndaona kuti kwainge kuine light rainge richitenderera. Pandakazotendeuka kudai ndichinocheuka ndichinotarisa kudoor, mushure mekunge ndanzwa movement kudoor ikoko, ndakabva ndazoona umwe mukadzi uyu ainge akamira akatifuratira isusu akatarisana nedoor. Then mukoma akabva azotendeuka. Akati achinotendeuka kudai ndakabva ndaona kuti padumbu pake apa painge pakashama. Zvose zvingangowanikwa mudumbu remunhu mainge musina kana chinhu. Akabva anditarisa mukoma. Akati anditarisa kudaro ndakangoona achingononyudza ruoko rwake padumbu make imomo, akabva atanga kudhonza achidhonza. Ndokubva ndazoona kuti akatodhonza mwana wangu uyo wekumumitisa. Ndokubva atongoti kwandiri, mama, uyu murume wangu. Handiti imimi makandinyima murume wangu, manje inini ndazvitorera murume wangu. Imimi chichengetai muzukuru wenyu, inini ndichachengetana nemurume wangu. Ndokubva atongonyangarika. Mukoma, zvose izvi zvakaitika handina kana kumbogara ndati bufu, because ndaitya kuti kana ivo baba vekwangu kana vakazomuka vachada kunzwisisa kuti ko chipoko chacho chandaona chipoko chani, zvekare chainge chichiita sei. Plus mukuzonofamba ndainge ndichitya kuti vanhu vanokwanisa kuzondibata kuti ndini ndakaroya muroora wangu. Ndainge ndichingobvunda so ndirimo mumachira kuzonosvika ivo baba vachimuka vakabva vandibvunza kuti ko chii chainge chaitika kwandiri. Ndakabva ndangovanyepera ndikabva ndati ndainge ndichipindwa nechando. Ndakangotosvika
ndakazosimuka mukoma ndokubva ndaburitsa rimwe 2-in-1 muwardrobe ndikabva ndatongoisa 2-in-1 riya pamusoro pemamwe machira. Ivo baba vakatochema vakati kuri kupisa nhai, ko wai mafunga kutiitira mweya wakadaro wekuti munoisa machira akawanda kudaro? Asi inini ndakabva ndati ndiri kunzwa chando, imi kana musingadi musafuka. Apa ndainge ndichitoita zverafu kuti vakasike varamwa usiku hwose mukoma. Zvinhu izvi pazvakaitika handina kana kumbokwanisa kurara. Mangwana acho makuseni ndakazodzokera zvekare kuna sekuru vaya, vakabva vangondichaja semombe dzavainge vakandichaja before. Vakabva vati zvinhu zvako izvi dai wazviita nekukasika. Mukoma ndakazoti ndaendesa mombe hafu, sekuru vaya vakabva vazondiitisa mhiko. Vakabva vati sezvo iye ari kuda mwana wako, chingomuudza kuti chitora mwana wangu kana uchimuda, iye mwana wangu uyu ndiye achazova murume wako. Saka ivo sekuru vachitaura neni vainge vakanditi pane trap yavainge vakaisa pamhiko idzodzo, because vakangondipa kamwe kajira kainge kakazara nevhu. Vakabva vati ivhu iri rainge rakaita white richiita kunge madota. Vakati ivhu iri ndikuda kuti unge uchienda kunorimwaya paguva remuroora wako, but zvinhu izvi ndinoda kuti unge uchizozviita usiku and make sure kuti hakuna anozokuona. Mukoma ndakati ndagamuchira kajira kaya kainge kaine ivhu rainge rakaita kunge madota, ndikabva ndazotaimira paya munhu wose paainge arara. Inini ndakabva ndazobuda zvangu ndokubva ndazotanga kufamba ndakananga kumaminda. Zvainge zvisiri easy mukoma, because ndainge ndichitya apa ndichitomboziva kuti ndainge ndakatomboona chipoko chake. Musi iwoyo mukoma ndakangofamba so ndakangobatira hana yangu mumaoko. Ndaingoti kana ndikangonzwa chatipokocho ndobva ndatoita sekunge ndicharidza mhere, but at the same time kuti ndiridze mhere ndainge ndisingakwanisi, sezvo ndainge ndakaudzwa nasekuru vaya kuti pane zvose izvo zvandinenge ndichiita handaifanira kuti ndinge ndichizoonekwa. Ndakazoti ndasvika kumakuva kuya mukoma ndokubva ndazopfugama zvangu padhuze neguva remuroora wangu. Ndikabva ndatanga kutaura nemuroora wangu ndikati, muroora wangu, tarira uone kuti inini ndini vamwene vako, but ndazvininipisa ndasvika pakukupfugamira muroora wangu. Ndinokumbirawo kuti unge uchindiregerera muroora wangu. Pakabva pazobuda voice iri rakabuda muguva remuroora wangu uyu, ende rainge richiseka. Voice iroro raiseka richiita kuburitsa maungira. Ndikabva ndati muroora wangu, taura neni. Asi chipoko chemuroora chakangoramba chichingoseka. Kudzamara ndazotora ivhu riya ndikabva ndazotanga kumwaya paguva rake. Akabva ati munozviziva here kuti izvezvi ndinokwanisa kukudzipai kana kukupengesai zvekuti muchangofamba muchitaura kuti inini ndini ndakaroya muroora wangu. Ndakabva ndazoti muroora, ndinokumbira ruregerero, asi ndichiuya pano zvose izvi zvandamwaya paguva rako handisi kuti ndikuda kuti iwewe usazopedzisa shungu dzako nekuti ndakakukanganisira muroora, asi ndauya pano kuti tinge tichizonzwisisana. Iwewe wakanditi uri kuda murume wako, ende mwana wangu ndasarudza kuti ndinge ndichikupa. Ndokubva atanga kuseka. Akabva ati ko makadiko kundipa mwana wenyu apo pandainge ndichiri mupenyu? Waimazomirira kuti nditange ndafa? Chipoko chemuroora wangu chakabva chazoti mai tsvakai chekuti munge muchindipa. Ndikabva ndati nhai muroora wangu, ndingakugamuchidza seiko sheti yake yawati uri kuda, nekuti iwewe wava mhepo? Iye muroora akabva ati muchauya pano paguva rangu musi wandichakuudzai kuti huyai pano paguva rangu. Muchasvika pano guva rangu rakadhirikira mukati, ndinoda kuti munge muchizokanda sheti yake muguva mangu. Icho chipoko chakabva chati kana zvakadaro zvakanaka. Zvandichaita ndezvekuti ndichati musi uyo guva rangu parinenge radhirikira ndipo pandichabva ndazokuudzai kuti munge muchizouya kuzokanda sheti yake muguva rangu. Mukoma ndakabva ndatenda paya ndokubva ndasimuka ndikabva ndazodzokera kumba. Ndakazosarudza sheti iyo yaakandirotesa pakati pehembe dzemwana wangu ndokubva ndazotora sheti iya ndikabva ndazomirira zuva rekuti guva rake ringe richizodhirika. One day pane zvimwe zvivazukuru zvangu zvainge zvichitotinha zvazvo mbudzi.
chimhodzi ndokubva zvazongodzoka zvichimhanya zvikati gogo sekuru kune guva rakadhirika uko. Takamhanya tichienda kuya ndokubva tatoona kutoti painge paine chiutsi chainge chichibuda. Ivo baba ndakabva ndavaudza kuti zvinhu izvi zvaitika, ngatisamboudzai kana ani zvake. Vazukuru takabva tangovapa zvimari tikati endai munotenga mabhisiketi musataura, kana mukazongotaura chete hatifi takakupai mari. Iye murume wangu haana kana kumboziva kuti inini ndainge ndichitokavhirawo kwangu. Ainge achitongotyawo kuti zvimwe kuda nyaya iyi ikazozivikanwa nehama dzemuroora wangu uyu wekufa taikwanisa kuzoripiswa zvekare. Usiku hwakazoti wasvika mukoma, ndakabva ndazotora sheti iya yemwana wangu ndikabva ndanokanda muguva. Aitika chiitiko chakandishamisa. Ndakati ndangokanda sheti iya muguva ndokubva ndatoona kutoti guva riya rakabva ratanga kuvharika. Rakavharika mukomana ashe. Then matombo awo atainge takaisa pamusoro akabva atanga kuiswa zvekare achingosimudzwa nemhepo achiiswa pamusoro peguva. Ndokubva ndazodzokera zvangu kumba. Mwana wangu at that time ndainge ndakanzwa kuti painge paine umwe musikana waainge achifambidzana naye, but vakabva vazongopesana. Kubva ipapo kunosvika muzuva ranhasi mwana wangu anongogara achingochema kuti nhai mhai, ko inini ndini ndakaita sei? Wose musikana anenge arakidza kuti anondida, it's either anobva abatwa neumwe urwere hwekuti ndega ndinotoona kuti panapa ndinofanira kusiyana nazvo. Saka mwana wangu ndinongomuudza kuti vasikana vose ava vaunonyenga iwewe une bad luck yekuti unonyenga vasikana vanenge vakapiwa kuzvikwambo. Uri kuda kuroora vakadzi vezvikwambo, siyana navo. Hei vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna gogo avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi guva rakadhirika kutaura Nechipoko. Hei pakaipa. Please ngatitaurei navo mucomment section.